Tasangana zvakare pa Sly Media TV nepenyuro yatekeshera pakutora nhau kumativi mana enyika mukati menyika ino yeZimbabwe. Takakupai nyaya ya munyaradzi kugokwe, takakupai nyaya muHarare dzakasiyana siyana dzemukomana akaba mbudzi dzinokwana kuita idzo 15 iripo pa Sly Media ipapo izvi zvaakuchema sembudzi. Takakupai nyaya yemukomana akanga achitambudza hama dzake nekuda kwekuromba hanzvadzi dzake dzisingaroorwe, aine nyoka yakanga ichirutsa mari yaizoshandisa muupenyu hwake asi hama dzake dzichitambudzika. Kana muine nyaya dzakafanana naidzodzidzi kumativi mana kwamuri, isusu tinosvika ikoko. Zviya gore riya takakupai nyaya yekurushinga, kuine mapostori akanga anyura mudhamu rekurushinga. Nyaya idzodzo tinodzifambira kunzvimbo dzakasiyana siyana. Chamunongoita imimi chete kutibata panhamba dzenhare dzatiri kuisa paskrini ipapa, motiudza kuti huyai kunoku kune nyaya inenge yakamira mukuti atiregere tinouya ikoko, hapana muripo unodiwa, tinosvika chiripo ripotyo. Hatisuda kuwanza munamato sadza richipora. Indonzi Silvester tafumana isimbi yebasa. Kutaura kwandiri kuita iye zvinezvi tiri marusape. Marusape tauya nenyaya yakabuda panepenyuro yeNational FM. National FM ichitaurwa nemukomana yanonzi Bhozhongora. Tine mhuri iri panapa vari kutsutsumwa maererano nemabudiro akaita nyaya iyoyo. Tsutsura nditaure. Fafaidzai mukoma KB. Pana baba vakafa ku Headlands. Ndiri kukumbira vagari veku Headlands vatifambidzi naye. Nepenyuro ndenyu 0713-938-538 WhatsApp number ye National FM radio. Pana baba vakafa rimwe gore. Kasi kanga no 2017-2018 baba wachibva vafa. Pavakapa baba pana mukadzi anga karoorwa nemusha wake munzvimbo iyi. Asine ine ukama na baba vakafa. Pakapa baba parufu rwa baba ava pane mwanakadzi atori muroora kune nzvimbo, atori kuramba kune nzvimbo, asine nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chisinga munhu akuroora nebrain. Achitaura sera baba wakuti ndini nengi achibuda pa mwanakadzi uyu. Asi stere munhu achibuda pa mukadzi uyu, istere munhu atofa pane mumwe musha. Sokuti inini ndafa, mwana wekangana vauya parufu otaka kumanifesta achibudisa sera muti ndini isu sina kukama. Yes. Vanhu vakati chiku zvikanzi aundisinga kuriona ninje. Mutarire mone vanhu vachibva nyarara. Mwana akagara achizviita kokoko kusvika rambwa nemurume wake kuti zvari kuita kwete ndobvaenda kumakwani kwaamai vake arambwa nemurume. Amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chirikadzi, murume afa. Izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye, akabva ruma mai vake dama. Zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita. Achiruma mai vake. Pakutanga ichiti ndi Bhozho, iye asina kukama naBhozho, apo Bhozho akafa. Iko zvinozvi aruma mai vake achiti ndine Bhozho wakandidya iwe, ndoda kukudya sekudya kwawakandiita. Nyaya ndikutaura chiri kutodziya. Amai vari kutodhireswa ronda. Mwanasikana achibva atosungwa ndokuenda maoko emapurisa izvezvi. Amai vari kutodhireswa vakatobviswa mastitch. Asi nyaya iri kubuda kumbe kwevanhu ava ndinyaya yekuba kwaBhozho kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake. Ndoda kutokuurayawo zvawakandiita. Asi ari kubuda pari aisi amai yake. Ndokubva zvasvika mudzive dzevanhu vakafirwa. Nyoro shiwiri bini fo vakachiwemba geminike. Kuti baba venyu vari kumuka kavo. Izvo zvikurumane kuri kuita vanhu ava. Ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya. Ndoda kukurayawo. Ndoda kukurayawo. Varidzi vehama yakafa, kusanganisira vana vemufi, kusanganisira mukadzi wemufi, ndo vachiunza nyaya manje. Ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu. Izvezvi handisi pasi ndiri mudura. Saka ndoda kukudyawo. Kana tichigara mudura tigara tese. Iwe unosarire panyika wakandiuraya. Mwana ari kudaro kuna mai vake asi achiita senge munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018. So hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti takaviga munhu wedu ari pasi. Ari kunzi ari mudura yacho tidiro. Ava amai vakatoruma nezora kunzi vakaruma nababa vedu vachibuda pamwana uipapo. Toita sei
varipo vanogona kuti basi kuti vabereki kana vari kudura zvechokwadi zvibude pachena. Tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva. Ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo. Ichokwadi. Vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei. Vainzwa zvakasiyana siyana. Asi shoko riri kutovaremera zvinozvi. Ishoko rakaitika pamwana uyu nokuti mwana uyu vasati vafamba akataka kutomanifesta vanhu vari parufu. Right. Iko zvino zvadzoka zvakadaro mai akachiti ndiwakandiuraya. Apa ndikire mudura nako. Mwana uyu akura sei? Mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake. Akatodzingwa pamba nemurume atonzi. Wone zvaakuita. Nikuti atisenge munhu ari kumhanya pfungwa. Asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekufuwi. Right. Mufi iye kana akutaura kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini? Ari kuti ndini nengeni munhu wakafa kanyemba bhonzo. Ndini kanyemba bhonzo. Ari kubuda ndiko achibva ruma mai vake. Zvikanzi ndakuruma ndoda kukuwadza wakandikuri kuti ufe. Sezvo wakandiita inini haungandigarisi mudura mako. Kubva kumanifesta kwakaita mufi asati avigwa. Izvozvi mufi avigwa paune makore zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe chete. Sera akataura kuti ndini nengi ndabuda panapa. Ndiro sera ari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yese wakandigarisa mudura. Ndoda kuti ugofawo sezvo wakandiita. Yes. Amai vakarumwa vakura sei? Vatori nemhuri. Atori muchemberi. Ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza nepamba mukadzi uyu vanga vakura sei? Munhu angatokura zvakatori nemhuri yake zvine pamwe tikangoti atori munhu aifanira kunge akatoguma akangoti angomirira kurarama senzera yamwari. Ya, pakaipa. Vedare, muri kunzwa chiri kubva ku Headlands Rusape. Saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi. Toita sei? Tonanga here vanhu. Kuti kunyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei? Tikavananga isi mhosva. Vakambosvika kuvakuru venharaunda. Ndizvo vari kubvunza kuti titangire papi. Okay, rega tinzwe vedare ndosaka vateereri manyama vari tii. Kwavariwo vari kuti ifake news manyepo zvimwe zvacho ndezvechokwadi zvimwe zvacho havasi kuwira nazvo asi kuti tinzwe zvizere regai tichingamidze tete letwin muchirongwa. Makadi zvenyu tete? Tinofara makadi yenyu. Imimi munogara munharaunda ipi yatiri kuda kukurukura nezvenhau yakaitika? Tinogara kuHeadlands kunonzwi Chinyudzi. Kuchinyudzi mogara mubhuku rani? Tinogara muvillage 25 mumachief Chirikutsi. Sabhuku wenyu ndiani? Sabhuku vanoitwa vaMurombo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Senemu yenyu mati ndiletwin ani? Letwin Murombo. Nyaya yatiunza panapa ndeyekuti muri kutsutsumwa maerenge nemabudiro akaita nyaya paNational FM ichitaurwa naBhozhongora. Muri kuti pane chimwe chokwadi nechimwe hachisi chokwadi. Tanzwa audio yanga ichibuda apa Bhozhongora achitaura nezvakaitika kwaari kuti zvakaitikira kumba kwenyu. Mungatanga kutirondedzera kuti imimi nezvatanzwa paaudio apa chii chakasiyana nezvamuri kuziva imimi? Ndinotenda. Chakasiyana nechakabuda paaudio yaBhozhongora. 1 ari kutaura iye kuti vanhu vari kunzi sisi vakaruma mama vakamanifesta panhamo handizvizive. Chechipiri vari kunzi vari kutaura ivo kuti vari kumanifesta vachitaura ivo kuti kukuruma kwandaita hanzi kukuruma kwandaita ndoda kukudyawo sekundidya kwawakandiita sekundiuraya kwawakandiita ukandiisa mudura. Izvozvo hapana manifestation yakadaro pakarumwa amai nemwanasikana uyu? Hapana kutaurwa kwakadaro? Hapana. Kunesana kwakaitika nekuda kwekuti sisava takanga tati kuvana torai tambo tivasunge ndokubva vatiza ndobva vaenda ndopavakandodzoka ndopavakandotora tambo vana ndopavakadzoka zvikabva wandidedza zvikanzi yakumha handi kumapurisa ndikati ina ndiende kumapurisa sisi ndokubva vaenda kumapurisa paChinyudzi mapurisa ezitarapi Nyati ndobva vaenda paChinyudzi vasvika paChinyudzi mapurisa ndokubva avanyorera tsamba ndopavakauya vachinosiya tsamba yekuti vana vari kudiwa kumapurisa ndobva wati iwe wanzi uri kudiwa kumapurisa nevana vako ndobva ndati inini handikwanisi kuendako because hapana zita rangu ndobva vati right ndobva ndatambira tsamba yabva ndaisoko ndopavakandobuda panze vachida kutora zvavaida kutora ndotime yavakando mama vakanga vachibudawo panze ndotime yavakarwisa mama
Saka mashoko ari kutaurwa apa ina handisi kumaziva. Asi ichokwadi here paaudio yatanzwa yekuti mwanasikana wamai ava anove mukoma wenyu imimi akaruma amai? Ichokwadi akaruma mama. Mama watori muchipatara marusape, vatori pamubhedha. Muaudio tiri kunzwa zvekare kuti ivo sisi vanonzani vakaruma amai ava? Vanonzi Elizabeth. Tiri kunzwa kuti sisi Elizabeth vakasungwa vari munhingirikini kumapurisa. Vari kumapurisa ekupi? Kwete, havana kusungwa. Vatori kumba kwavo kwavanga wakarorwa kwanyabadzoko kuri kusungwa, havana kusungwa. Kozi tachitovatsvagawo ndatofonerwawo makuseni kumapasti 5 nchinzi vari kwanyabadza. Asi mumapurisa havana kusungwa? Havamo mumapurisa? Havana kusungwa, havasi mumapurisa. Imi kutsutsumwa kwenyu kuri pakuti kudi uye zvinokuti tiri kunzwa kuti pane kupomerwa kwekuti amai venyu vari kunzi vakadya munhu ave kumanifesta pana sisi venyu, ndizvo? Chokwadi. Saka imimi muri kutiwo kudii panyaya iyoyo yekuti hazvisi zvechokwadi zviri kutaurwa panhepfenyuro yeNational FM? Imimi kutsutsumwa kwenyu kwapapi makanangana na Bhozhongora. Imimiwo makatora matanho api ekuti mutaurewo naBhozhongora paakasvika mumusha menyu achiwana nyaya iyoyi? Bhozhongora haana kusvika mumusha medu. Handitozivi kuti akamuudza nyaya ndiani. Inini pandakanzwa audio ndakafonerwa nevanhu vakandifonerawo. Vakandiudza kuti tiri kunzwa nyaya yamama pana Bhozho. Ndokubva paita mumwe munhu akandisirawo meseji akati ndiri kunzwa nyaya yamama panani? Pana Bhozho. Ndobva ndatoti ari kuti chiiko? Ndokubva ndati zvinganetse. Ndokubva ndatora foni yangu bva ndaisira mwana wangu meseji ndikati iwe ndiwe uri mugrupu raBhozhongora, ndisendero audio yasendwa nhasi naBhozhongora. Ndokubva andisendera audio. Ndokubva ndatora audio ndobva ndateerera. Ndopandakanzwa zvese zvaaitaura zvizhinji zvachona. Chaakataura chokwadi ndechekuti mama vari muchipatara, vakarumwa, vari muchipatara, vari kudhireswa ronda, vari kufanira kubviswa mastitch. Izvozvo ndo zvinhu zvaakataura zvechokwadi. Zvimwe zvese izvi handisi kuziva kuti akazviwana kupi. Ndopandakabva ndabvunza mwana wangu, ndopandakabva ndamufonera Bhozhongora. Ndakatora foni yangu ndikamufonera ndikati makadii henyu? Ndikati tipo makadiwo. Ndikati ndine nyaya yamaburisa makuseni. Zvikanzi nyaya yei? Ndikati yamama wamama muchiti vakarumwa dama nasisi. Zvikanzi amai imimi kana mutori neyenyu nyaya itouya inayo. Iyi nyaya iyi ndatoiudzwa nevaridzi venyaya. Ndikati varidzi venyaya vakuudzai imimi ndevapi? Because isusu kufamily kwedu hakuna ataura nyaya iyi. Saka imimi ndoda kuziva kuti akuudzai nyaya ndiani. So Bhozhongora akatondiudza kuti imimi hamuna, handisi kukuziva ende nyaya iyoyo handina kumbombira, haisi yekumba kwenyu. Headlands yakakura. Saka musandipikise because Headlands yakakura. Ndikati okay, it's fine, Headlands yakakura, but nyaya iri muHeadlands yese inyaya ye1 yamai vangu yekurumwa dama nasisi vangu. Ende tikaenda kumapurisa einyati maini, tikaenda mapurisa eHeadlands, nyaya inobuda yekurumwa kwemunhu inyaya yamai vangu. Saka imimi ndandiri kukumbirawo kuziva akuudzai information iyi, because imimi mukasandiudza munhu akuudzai information ndichasuwa imimi because matanisha image yevabereki vangu. Zvikanzi imimi ndingatogone kusuwa imimi nekuti imimi ndimi muri kutodaira nyaya isiri yenyu kozi ndanda kutaura zita. Ndikati yes, hamuna kutaura zita, but mati vagari veHeadlands ngatibatanei nepfenyuro ndeyenyu. Chaitika chiri kupisa ende chiri kupisa zveshuwa. Musi wamaruwa ndikatomubvunza ndikati ende nhasi wacho wauri kutaura nyaya iyoyi ndo dheira enda mama mutheater kunokweshwa mastitch, ende ndo zvavataura kuti vari kufanirwa kutobviswa mastitch. Saka ndoda kuziva ari kukupa information yekumba kwedu isina isusu vefamily ndiani. Kureva here mukuedza kutsanangura kuti haana kuuya kwamuri kuti azokubvunzai kana munhu wani wekufamily kwenyu, uye kufamily kwenyu muri vangani? Hakuna mwe akaburitsa information ariwo mumhuri menyu imimi? Kwete, hapana. Hapana munhu akanga aripo here pakarumwa amai musuwe? Pakarumwa mama ndini ndandiripo nevana vadiki, vana vangu ndo vanga varipo. Vasina mafoni? Ane foni musikana, but foni yake haitori na line. Saka haana munhu anotaura naye. Saka apa tiri kuti kutaurwa kuri kuita kuti amai vakamanifesta manyepo? Hakuna kumanifesta. Ndinovimba kuti even mapurisa emuno marusapi sisi vangu ivavo vanovaziya nekurwara kumunjere kwavo. Ndinovimba kuti muno marusapi mese hapana asingavaziye, even kumusha ikoko
hakuna asingavazivi. Saka zvekumanifesta kutanga kurwara nenjere kwavo vakatanga kurwara 2007. Saka izvo zvekuzonzi vakatanga kurwara nenjere 2019 2017 zviri kutondinetsawo. Vadiwa vateereri muri kwanzwa ndivo tete Letwin vana amai vari muchipatara cheRusape General Hospital. Tsutsura nditaure fafaidzai mukoma KB pana baba vakafa kuHeadlands. Ndiri kukumbira vagari vekuHeadlands vatifambidzi naye nefenyuro ndenyu 0713-938-538 WhatsApp number ye National FM Radio. Pana baba vakafa rimwe gori kasi kanga no 2017-2018 baba vachibva vafa pavakafa baba pane mukadzi anga akaroorwa nemusha wake munzvimbo ishi asi neine ukama na baba vakafa bakafa baba parufu rwababa ava pane mwanakadzi atori muroora kune munzvimbo atori kuramba kune munzvimbo asi iri nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chese munhu akuroora nebrain achitaura sera baba vakuti ndini nengi achibuda pamwanakadzi uyu asi sitari munhu achibuda pamukadzi uyu isitari munhu atofamba nemwe musha sokuti inini ndafa mwana wekangana vauya parufu otaka kumanifesta achibudisa sitara muti ndini isu sina kukama Yes. vanhu vakati chii kusvikanisa autisinga kuroora ninjeri mutarire mone vanhu vachibva nyarara mwana akagara achizviita kokoko kusvika arambwa nemurume wake kuti zvari kuita kwete ndobva aenda kumakwani kwaamai vake arambwa nemurume amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chii shirikadzi murume afa izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye akabva aruruma mai vake dama zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita achiruma mai vake pakutanga ichiti ndi bhosho iye asina kukama nabhosho apo bhosho akafa iko zvinozvo aruma mai vake achiti ndine bhosho wakandidya iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita nyaya ndikutaura chiri kutodziya amai vari kutodhireswa ronda mwanasikana achibva atosungwa ndokune maoko emapurisa izvezvi amai vari kutodhireswa vakatobviswa mastich asi nyaya iri kubuda kuba kwevanhu ava ndinyaya yekuba kwabhosho kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake ndoda kutokuurayawo zvawakandiita asi ari kubuda paari aisi amai ake ndokubva zvasvika mudzive dzevanhu vakafirwa nyoroshiwiribhinifo vakachiwemba geminikakuti baba venyu vari kumuka kavo izvo zvikurumane kuri kuita vanhu ava ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya Ndoda kukurayawo. da kukuurayawo varidzi vehama yakafa kusanganisira vana vemufi kusanganisira mukadzi wemufi ndo vachiunza nyaya manje ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu izvezvi handisi pasi ndiri mudura saka ndoda kukudyawo kana tichigara mudura tigara tese iwo unosarire panyika wakandiuraya mwana ari kudaro kuna mai vake asi achiita senge munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018 so hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti takaviga munhu wedu ari pasi ari kunzi ari mudura yacho tidiro ava amai vakatoruma nezuva kunzi vakaruma nababa venu vachibuda pamwana uipapo toita sei varipo vanogona kuti batsira kuti vabedu kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva Ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo ichokwadi vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei vainzwa zvakasiyana siyana asi shoko riri kutovaremere zvinozvi ishoko rakaitika pamwana uyu nokuti mwana uyu vasati vafamba akataka kutomanifesta vanhu vari parufu right iko zvino zvadzoka zvakararuma mai akachiti ndiwakandiuraya apa ndigire mudura nako mwana uyu akura sei mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake akatodzingwa pamba nemurume atonzi one zvaakuita nekuti atasenge munhu ari kumhanya pfungwa asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekufufi right mufi iye kana akutaura kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini ari kuti ndini nhengeni munhu wakafa uyo Kanyemba bhonzo. ndini kanyemba bhonzo ari kubudarirwa achibva aruma mai vake zvikanzi ndakuruma ndoda kukukuvadza wakandikuri kuti ufe
sezvawakandiita inini haungandigarisi mudura mako. kubva kumanifesta kwakaita mufi asati avigwa izvozvi mufi avigwa paune makore zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe zita rimwe chete iroro. Zita rakataura kuti ndini nhengi ndabuda panapa ndiro zita rari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura ndinoda kuti ugofawo sezvawakandiita. amai vakarumwa vakura sei? vatori nemhuri atori muchemberi ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza nepamukadzi uyo vanga vakura sei? munhu angatokura zvaka atori nemhuri yake zvine pamwe tikangoti atori munhu aifanira kunge akatoguma ake kuti angomirira kurarama senzera yamwari. ya pakaipa vedare muri kunzwa chiri kubva kuheadlands rusape saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi. toita sei? tonanga here vanhu kuti kunyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei? tikavananga isi mhosva vakambosvika kuvakuru venharaunda ndizvo vari kubvunza kuti titangire papi. okay rega tinzwe vedare ndosaka vateereri manyama vari tii. Amai vakunzwa sei nekuti nyaya yatisvitsa kuno ndeyekuti amai vari muchipatara havasi kunzwa zvakanaka vakarumwa ronda pakaita ronda rakadzika padama zvakamira sei? Amai pari zvino vari nani but ungoti simudzei izwi kuti vateereri vari kuSouth Africa uko vakunzwei. Notenda. Amai pari zvino vari nani asi ronda ravo rakadzika saka chiremba vakati vari kufanirwa kutombodhireswa vari muchipatara. Saka pari zvino amai vari kutombogara muchipatara hatizivi kuti vanobuda rini. Ngatitaurei zvekudhireswa kwarakaitwa. Amai vakapuwa masitichi here pachironda chavakasangana nacho? Zvakaitika ndezvekuti takauya kuchipatara pakutanga musi wavarumwa bva taenda kuchipatara chekulocal clinic. Local clinic mbeyati izvi ndezvadhokta endai kwaRusape. Ndobva tauya kuno kwaRusape. Tasvika kuno kwaRusape ndokubva vasonwa ndobva tadzokera kumba bva tanzi munozodzoka kureview musi weThursday. Musi watadzoka kureview musi weThursday mama vakabva vanzi makasonwa maisafanirwa kusonwa. Ronda rekurumwa harifanirwa kunge richisonwa. Bacteria iri mumazino emunhu yakanyanyisa kudarika bacteria even yerebis iri mazino membwa. Saka muri kufanirwa kutoenda kutheatre munokweshwa mobviswa masitichi. Saka wakabva wapuwa mubhedha zvakanda kutombokupai mubhedha on Thursday. Ndobva wapuwa mubhedha ndobva ndatanga kutengeswa mainjection nemadripi. So mama ndobva wapuwa mubhedha bva wanzi Friday bva wanzi muri kuenda kutheatre musi weMonday kunokweshwa kubviswa masitichi. Saka mama wakabva waenda kutheatre neMonday ndokubva vandokweshwa ndobva wabviswa masitichi. Ndobva vadzoka manesi ndobva andidedza zvikanzi tiri kuda mishonga iyi neii mama vasisina mishonga. Ndobva ndamhanya ndanotenga mishonga zvikanzi asi dai wamira kunotenga mishonga nekuti vari kufanirwa kuenda kwachiremba wemaziso kunotariswa kuti ziso harina kuafectika here because pavakandorumwa mazino akasvika panapa nepanapa paziso apa. Saka vakabva wanzi chirega tindodi tivaendese kwachiremba wemaziso. Saka kuna chiremba wemaziso vakandotariswa hakuna dambudziko. Saka dambudziko riri paronda ndopane dambudziko rese. Pari kutengwa mainjection zuva rega rega raMwari kunenge kuchitenga mainjection $15 mari hapasisina. Mambotaura zvokuti vakaiswa masitichi akazobviswa. Masitichi akanga aiswa anga ari mangani? Masitichi avanga vaiswa ndinovimba kuti anga ari 15 masitichi. Zviratidza kuti ronda ranga rakareba. Kurumwa kwavakandoita vakarumwa ganda richindobva rakabva nepanapa richidzika kudai kunoko richindobva futi richidaiwo richindodzika kudai. Saka wakanosonwa masitichi saidhiri nepakati. Tanzwa nyaya asi kudya vari kudya here amai? Kudya zvese vari kuita mama. Dambudziko ringori paronda because dokta vakachiremba vakati ronda rakadzika zvakanyanya. Saka kuti tikuti endai munozvidhiresa kumba hamungambozvikwanisi. Vari kudya vachikwanisa havo kutaura amai? Amai vari kuita zvese kutaura, vanotaura, kudya vanotodya zvese vanotoita. Pain vari kuti zvakamira sei pavari kumbonwa mapain killers amuri kuvapa? Vari kungoti pain ndo iri kuvarwadza chete but zvimwe zvese vari right. Tingade kudzokera kumashure kune vari kutanga kutinzwa pachirongwa iye zvinezve kuti amai vakarumwa nani uye zvanga zvaita sei? Ndinotenda mama vakarumwa nemwana wavo musikana mukuru anorwara nenjere. Anonzi ani? Anonzi Elizabeth.
akatanga kurwara nenjere 2007 ari kumurume wake, ndopaakatanga kurwara nepfungwa. So ndopatakachimbofambawo tikamboedzawo kurapisa, pataona kuti takakundikana, ndopatazongotangawo kuita zvemainjection tichivatengera mapiritsi. Saka vanomboti pavanonwa mapiritsi vanoita zvakanaka, pavanosiya mapiritsi ndopazvinotanga. Vanonwa mapiritsi vanonwiswa here kana kuti ivo vega ndo vanorangarira nepfungwa dzavo kuti ndinofanira kunwa mapiritsi eurwere hwandinawo? Vanotorangarira. Saka kuregera kwavakaita apa, vakaregera vachiti anzi akundibvundisa, saka akundiremadza ndokusiya kwavakaita mapiritsi. Mataura imimi kuti musati matanga kuita zvemainjection makambofamba, maifamba kumapostori, maifamba kun'anga, maifamba kumapentecostal church kana kuti makafamba kupi imimi, uye zvamakanzwa ndezvekuti? Notenda vakambofamba ona baba, inini hangu papo ndakanga ndichiri mudiki. Vakafamba vakaenda kumaprofita, vakaedza zvese kuchivanhu, but pane tsananguro dzaingobudawo dzekunzi vakagadzirwa, but vagadzirwa kudaro ndokubva zvavazomborapwawo kune muchawo akavarapa. Takutoendawo kune mumwe muprofita kwataienda, ndopatakazonzoonawo vamwe ambuya madii mamboendapo vanozvigona, ndokubva vatorapwa. Varapwa ndobva vatonzi nemuchava uya musazotaure mukabvunzwa kuti makarapwa kupi. Hameno kuti zvakazofambawo sei, because pane akazovabvunzavo akatotaura kuti akavabvunza kuti wakarapwepi, because akanga akurwara. Handizivi kuti vakazotaura here, ndopa wakatanga chikurwara. Pakurwara kwavo vasati vasvika pakuruma amai, pane imwe nhoroondo here kubva gore iroro tichisanganisira nepavakazombopora apa inoratidza kuti pane zvavaita zvazviri violent zvine zvakada kufanana kana kuti zvinosvika pamwero mumwe chete nekurumwa kwakaitwa amai? Hongu zviripo, nekuti pane gore 2007 pavairapwa kwananyabadza uko kwanafiki uko, pane muprofita aivako, vaitora marasha muchoto vachimwaya imba yese, akatsvuka moto nemaoko, vachibata nemaoko vachimwaya imba yese. Ndokubva vazobva ikoko, ndobva vazomboti ndichazivi kuti gore ripi, vakazomboenda kwatanduko, vakasvikorara ikoko, vakapotsa vatema mwana wanzvadzi yangu nebadza, vakangoti ndoda kuenda panze. Vabuda panze usiku, zvikanzi ndoda kuenda kutoilet, zvikanzi handeitete, ndopa wakabuda kuenda kutoilet, ndobva wati handisi kuda kuenda mutoilet, ndipe badza. Saka vakangotora badza, ndopa wakati ona ndege iyo, vachinongedzera mwana usiku. Mwana ndopa akati tete munonetsa imi, ndege ipi? Mwana paakada kunocheuka achinotarisa kuti ndege yacho iri kupi. Paakandocheuka achinotarisa kwakuina tete, akatoona vari kutomhanya vari kuuya vakasimudza badza. Mwana ndopa akaridza mhere vachinopinda mumba, ndobva vatiza, mbva wakanda badza pasi, ndobva vatiza ipapo, ndopa wakabva waenda pamapurisa, mbva wabatwa nemapurisa, ndobva vasungwa kudaro, vakasiya vatswanya cheni dzemapurisa, vakapotsa varowa mupurisa, kozi vakanga vakasungwa necheni dzemapurisa, hatizivi kuti vakadzitswanya sei. Ndobva vatswanya cheni, ndobva vabva ipapo. Hameno pamba pavakanorarawo, meno kuti mukomana iyeye kana kuti akanga akuvadawo here kana kuti chii chachakuitika, anga asina kunyatsokwanawo. Ndobva vamuruma rurimi, mukomana iye akarumwa rurimi, akatodambuka afuye rurimi. Zvadaro ndopa mazuva anga relockdown, takatofamba tichisvika ikoko nababa tichivatsvaga, ndobva tazodzokera kumba. Ndopa wakazodzoka kumba, ndopa wakatanga kusvikoita violence kumba ikoko, ndobva wazomboita zvakanaka. Vaita zvakanaka ndobva vatanga futi kurwara, mbva varowa baba. Kutaura kuno kubaba vakakuvara gumbo, vane ronda riri pagumbo apo rakatodzika, vakakuvara panapa, vakarohwa musoro nepuranga. Ndokubva hanzi puranga racho ranga rine chipikiri here, ndo chakanocheka baba panapa. Zvadaro pane mumwe murume wekumaraini ikoko, pavanenge vachirova zvakafanana baba ipapa, pane mashoko avaitaura here vachivarova nepuranga iroro ivo sisi? Kwete, kozi vakanga vatanga kuita noizi dzavo. Vana ndobva vavasunga, vana vavasunga ndobva vavasungirira mameno kuti vakasunga sei, bva vaisa mukicheni. Saka akasunungura ndobva atiza.
Saka mwana wangu mudiki ndopa akasvika zvikanzi asekuru mama havamo mukicheni. Ndopa vakateera vari kugara pane chimwe chimba chemurungu. Ndopa wakabva wateera ikoko baba vari kuda kunomutora vakaenda nemwana wavo mukomana wesecond born. Ndopa wakasvika ikoko hameno kuti zvakafamba sei ndopa akarova baba. Ndopa akabva uyu mwana ndiye akazosvikononodza baba wachirohwa mwana waiwo sisi. Ndobva vatiza baba ndobva waenda kumba bva wamusiya. Zvadaro pane mumwe munhu akarohwa futi kumusha ikoko zvamanje manje akatovhurisa dhoketi akatoroverwa akutosvika pamapurisa zvikanzi chienda unyatsonomhangara kuti ndakurohwa. Koita mudhumenizve akarohwa kumusha ikoko. Saka nyaya dzacho dzawandisa dzikuwa violence because mumwe musi vakanzi vakasvika pamba inda handisiko kumba semunhu asingagariko. Vakasvika kumba kuma 3 am mumba muspeya mevana vakomana vakasvikorova vana vese vanga varipo vakomana vari 3 mamba vana vese vanga varimo vachivamutsa vachivarowa usiku kuma 3 am. Saka iko zvino mashoko anoti kana mukanetsana naye pepe mukada kumusunga andokudza kuti rovai zvenyu nyama yangu haichanzwi kurohwa. Saka mamwe mashoko anenge achitaura kuti ndichakupisirai mumba ndichadzipisa dzimba dzesedzi. Ngatimbotarisai pamakafamba paipai kugadzirwa kwaive kugadzirwa kwokuti vaite sei nemanzwiro amunoita imimi kana nana baba nehama pavakafamba vachienda kwavainzwa nyaya iyi yekunetsa kana kuti mweya uri kushandisa sisi venyu. Ipapo ndinganyepi zvakuda vakuru vakafamba varipo. Ndinoimba even I think wepano pamambo makoni nyaya iyoyo vanoiziva. Saka ini ndinganyepe because pakafambwa ini ndakanga ndisipo. Saka handingade kutaura zvandisina kunzwa kana zvakuda baba vachitsanangura kuti zvakanzi kudini. Ngatidzokerei pane program yatakaitawo yekutanga iyo tichitaura nezva Bhozhongora. Pari kutaurwa kuti pavanenge vachirova amai venyu vari kumanifesta vachitaura zita remunhu ari kunzi makandiuraya. Ichokwadi here? Kwete. Nekuti pavakaruma mama vakasvika vachibva kumapurisa netsamba yavanga vati vana vari kudiwa kumapurisa. Ndokubva ndatora tsamba iya ndobva ndaisapo. Ndomva vandoti ndiri kuda bhodho rangu ndoda kunobika mufushwa nedhishi rangu riri panapa. Ndobva mwana atovapindura even mama wakatovadeera taitosarudza chibage. Ndobva vatoti mama mva vatoti zviri panze apo zvasukwa nevana. Ndobva vatobuda panze. Ndokubva andotora dhishi rere. Saka mama vakabva wabuda panze vachitofambawo vachienda menoti vaienda panze kundoite. Ndopa akatora dhishi ranga riripo rake reyelo ekangwaya rekusukira maplates homberi. Ndokubva andotema mama panapa. Achindotema mama pavari kuda kunodai ndopa akanotora bhodho riya achinopotsera mama pavakanonzvenga bhodho riya nguva yari kunonzvenga bhodho iye ari kutonokachikira achinobata pauro. Noku ndopa akadedzera mwana wangu zvikanzi mama budai gogo vari kurohwa. Saka time yandakanobuda mukicheni ndichimhanya ndichienda panze ndakatosvika akatoruma panapa. Haana kusiya akaramba akaruma. Mama ndakadoedza mama wakanga wakadzanya pauro. Ini ndakaedza kunomubata matama ekudai haana kupunyutsa. Akaramba akaruma. Akazoregedza kuruma paganda iri ratodonha kudai ratorembera kudai. Ndopa akaregera kuruma. Ndopa ndakanodedzera kuti noku tora tambo. Ndopa ndakatuma vana vadiki vanga varipo ndakati ende munotsvaga vana uko vana kudzai nani natakura vaende yepinda vaudza kuti musabve panapa pamba kubva makuseni ndichiudza kuti hondo iri panapa isu tomboda kuti mubve panapa pamba. Ndozvandavaitira kuti vasaende kumunda. Ndopa ndakabva ndati tora tambo mwana ndopa akatora tambo. Ndopa ndakabva ndati mama sikwedera ikwe ndivasunge. Ndopa akati sunga yenyu handichisina noise nemini handichisina hondo nemini zvandandichida kuita ndaita zvandandichida kuita zvaita kana sunga yenyu handichatombokurwisei kana kuita sezvandandichida zvaita. Ndo mashoko akataura kwete zvekuti anonzi akataura kuti makandiuraya ndiri mudura kwete. Zita rakataurwa ndiri kutani? Hapana zita rakataurwa. Akangotaura kuti chisungai zvenyu zvandandichida zvaita. Haana kutaura zita remunhu. Haatauri zita remunhu. Kana kurwara kwake kwese haatauri zita remunhu.
angangotaura mazita aya ekutaura kuti inini ndiri svikiro, ndiri wehondo, ndine chinyi, ndo zvaanotaura. Ndinini ndinoshanda kufactory wati kwaRusape, ndo zvaanotaura, kwete kuti anotaura zita remunhu. Idzodzo inhema. Kwa mwatiri kunzwa vari kunzi vanenge vakataurwa munyaya iyoyi vachinzi akauraya chi atezvara vake, vanzi ndakunatsopanzwisa ndichateerera audio zvakare. Panga pachinzi akaita sezveya. Hanzi ndoda kukudya sekundidya kwawakandiita ukandiisa mudura. Togouya tigare tese mudura. Kutaura matauriro akaita Bhozhongora. Ndo zvakataura izvo. Ndo zvakataura Bhozhongora achiti ndoda kukuuraya sekundiuraya kwawakandiita iwewe. Uchindisa pai? Uchindisa mudura. Ipapo andipazive because ari kutaurwa kunzi akaurayiwa ndeatezvara vavo ivo sisi vangu. Ndo vandiri kutaura ivavo kuti zita ravo atezvara ivava vanonzi ani vari vakashaya gore ripi? Atezvara vasisi vangu havana kushaya. Variko vapenyu. Vari kupi? Vari kwaNyabadza kunonzi kuchiri Mutsitu. Saka zvokutaura kunzi vakaurayiwa naamai venyu kuManyepo. Inhema Manyepo because amai vangu distance itoripo kutori kuresa because tiri nepanapa maRusape direction ndeuku kudhuze nekunyazura ndokuna atezvara vasisi. Isusu kumba kwedu ndeuku. Mataurirwa zvakaita pana Bhozhongora zviri kunzi ndeve musemu line. Sisi wangu wakaroorwa muraini inhema. Sisi wangu wakaroorwa kwaNyabadza. Ngatichidzokerai zvedu kunyaya yaamai. Ruzhinji rweZimbabwe ruri kuona iye zvinezvi mataura imi kuti pazuva pari kushandiswa mari inosvika kuma$15 handiti kutenga mishonga inenge ichidiwa. Rubatsiro rwamungada kune vanhu vari kuona iye zvinezvi vari paSly Media nderwekuti chii takanangana nezveutano hwaamai maererano nemaexpenses amuri kusangana nawo? Tinotenda pari zvino ndiri kutokumbirawo kumhuri yeZimbabwe ndoda kubatsirwawo nemari yekurapisa amai nemari yekurapisa murwere iye sisi vari kurwara kuti ndikwanise kuwarapisa because zvinhu zvacho zvaita zviviri. Even baba izvezvi vari kurwara vari kokumba handina kutokwanisa kuvaunza kuchipatara nekuda kwekuti kurohwa kwavakaita vakakuvara havana kuuya kuchipatara. Vari kungoti ndinoshandisa mushonga wechibhoyi pachiri paronda racho. Ronda rababa rakaitika rini? Rakaitika muna December imomo. Rubatsiro rwamuri kuda matove kuziva here kuti runoda mari yakati kuti sisi varapwe? Vasiri kunzwa zvakanaka mobva mataura nezita ravo? Kwete. Rubatsiro rwandiri kuda ini ndakungoda rubatsiro kunyange vanobatsira vanokwanisa kutibatsira kunyange kuchiprofita kunyange kupi because handisi kuziva kuti vangade mari because pari zvino taakutongozvipira kuti vamboende kupsychiatric because hapana achavada mudhuze mavo. Even izvezvi kumba kwemwana kwandiri kugara kumba kwemwana watete ari kuti vanhu vaakutotya kuti alright anogona kusvika pano tisipo anogona kuataka vana anogona kutema vana. Hapana achavada kumba kwavo. Unenge uchingonzi pano zvazodai uri kufonerwa apa inini ndina mama ndiri kutogarawo maraini kuti ndikwanise kurapisa mama. Ndikada kukwira everyday kuenda kuHeadlands nekudzoka mari yacho hapana. Handizivi hangu mafambisiro anoitwa nyaya yekuti kana munhu asinganzwe zvakanaka achirasika njere anosvika sei kupsychiatric unit. Makambozvitsvaga here imi kuti kunoendwa sei kana muine murwere anenge achirwara nepfungwa? Handina kumbozvitsvaga asi manzwire andakaita pane mapepa anoprocesswa kubva kumadoctors ochiendeswa kupsychiatric. Kusazozivawo hangu kuti zvinofambiswa sei. Mapiritsi avakambopuwa anoenderana nezvekurasika njerewo vanga vachiri kuanwa here sekuziva kwamunoita imati munogara South Africa nditi vachiri kuanwa here? Kwete, vakatomapisa vakatomarasa vakatomapisa because I think first week yaDecember pana hanzvadzi yangu anogara kuHarare akanovatorera kukaribu akatofonerwawo neve papaki achitofonerwa kunzi tine munhu anonzi nhingi kuno kwanonzi Elizabeth Murombo unomuziva here? Ndopaakati zvikanzi tinaye kunoku. Saka anzi makumbo akanga atozvimba mheno kuti hatitozivi kuti akanosvika nei kukaribu. Ndo mazuva akanga arova baba akarova munhu sekuita zvaakaita kuna mama izvi anobva atiza because baba pavakanga vachimuti warowerai amai iwewe ndoda kukurova warowerai amai. Zvikanzi sori henyu baba mufunge
ndatouraya mai vangu. Saka hauzoziya kuti chii chiri kuitika. Akatosvika panapo munogona kutaura naye zvakanaka zvakatonaka, mugotopedza nyaya dzese ende munotoramba kuti anorwara. Zvinongobata kana even musi warova amai iwe waruma amai iwe, because takasiya tamusunga netambo bataenda kumapurisa bataenda kuchipatara. Patakadzoka ndakaudzwa kunzi pavakanditi vana vari kundidedza nemanickname, ndikati usanyepere vana havana kumbokudedza nemanickname. Zvikanzi ndiwo uri kudaro mai kundai wabhuka mechi. Saka zviri kureva kuti inini pari zvino izvi akangosangana neni anogona kutongondiataka. Akaenda kumapurisa akanotaura kuti ndakarara ndichirohwa usiku hwese. Naletwini naregisi hanzvadzi yangu, but nekumurova hatina, kana nembama yangu hana kutombobuda kumurova. Hanzvadzi yangu ndiyaida kumurova, ndakatopinda bhizi yekubata kuti no musamurove. Ndopandakamubata ndikati musamurove. Tadaro hanzvadzi yangu hana kumurova, but akaenda kumapurisa akandoti ndakarara ndichirohwa usiku hwese. Letwin murombo munin'ina waElizabeth ndizvoka, murombo ari kurwara nenjere zvaane nguva, uye bongozozo racho riri kuramba richienda richiwedzera, achikuvadza vapenyu, vamwe vacho vaari kukuvadza vabereki vake. Nekudaro kana kune vemachechi vanokwanisa kubatsira mwanasikana uyu padambudziko raanaro rekurasika njere reshave rinosvika paari, achiita kunge mupengo, achiruma vanhu, achitema vanhu. Izvozvo ndo zvavari kukumbira kuti muvabatsirewo imi vemasvondo variko. Kana vanga vana madzibaba vanokwanisa kubatsira mhuri iyi kuti sisi vavo Elizabeth varapanurwe, muri kukumbirwa kuti muvabatsire. Kana variko vana sekuru vanokwanisa kunge vachiita basa iri rekudzinga mhepo yanetsa mwana uyu yakukonzera kuti vapenyu vari kurarama, vabereki vake vanosanganisira amai vakarumwa vari muchipatara, baba vakatemwa paruoko nepagumbo nemumusoro, vakugara vachitya zuva nezuva nekuti hazvina nguva panosvika shavi irori. Pari zvino zvikatitaura kuti vari kuda kukubatai, vari kuona zvinezvi paSly Media, vakatekeshera pasi rose, vangade kukubatsirai, mungavada kusununguka here kuvapa phone number dzenyu kuti vagopota vachitaura nemi direct, vasingataura nesu veSly Media asi vachitaura nemi. Vangave madzicheche vada kukubatsirai, vangave vana sekuru vanoda kukubatsirai, kana kuti vanhu veruzhinjiwo zvavo varida kuti vakubatsirei kuwana mari yekupa mishonga yekutenga mishonga iri kudiwa kuchipatara, munobatika sei imimi? Tinotenda. Nhamba dzangu dzinoti 0777 994340, 0777 994340 ndo nhamba dzandobatika. Tinotenda. Zvinezvi tiri muno marusape, mungatitendera here kuti tiende nemi tichinosangana nababa tichinzwa hurukuro yavo maererano nenhoroondo yaasisi venyu? Tinotenda. Muri yeZimbabwe zvinezvi tave kubuda panapa muno marusape tichienda kuHeadlands kuti tinosangana nemubereki wake, vanova ndo baba nyakubereka, kuti vatitsanangurire nhoroondo vachiwedzera pane zvataurwa naSisi Letwin murombo.